I want to get something off my chest. Ini ndakamitisa housemaid yedu. Chakaitika ndechekuti madhamu vangu munhu ari very rough kuvashandi vake, saka pamba hapagari vasikana vebasa kwenguva refu. Saka zvakazongokonzera kuti ndidanane neumwe maid wedu. Musikana uyu akangoita zvekundikwezva murudo. Aiti kana madhamu vasipo oridza mhere ari muroom make, iniwo ndomhanya ndichiti pamwe imbavha dzapinda mumba, izvo rinenge riri svosve kana spider. Uchipinda muroom make waiwana akapfeka kambambamba keminisketi, obva atanga kuchema akakubata. Saka ini ndakazongokaruka ndava kutodanana naMaid uyu kusvikira abatira pamuviri. Akazobatsirwa, mwana wacho ava ne2 years, but mukadzi wangu haazvizivi kuti mwana uyu ndewangu. Problem yavapo, maid uyu ava kuti akabvisa Jadel ari kuda umwe mwana. I'm really worried nenyaya dzandakatanga idzi, because maid dzimwe nguva kana tiri tega anotobheja kuti pano ndipo pamba pangu, ndinoda udzinge rukadzi rwako urworwo. I'm afraid kuti achandibatira mushonga vedu wei. Ndokumbirawo kubvunza kuti variko here vanobatsira kuti maid uyu asada nezvangu, atangewo kana kundisema asiyane neni obva abva pamba pangu.